Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakaita bonde naambuya vangu vakabereka mai vangu. Saka pandakatanga kushanda ivo vakanditi vanoda kumbeze nemombe. At that time mukoma, sezvo ndainge ndichangotango kugara muno muSouth Africa, ndakabva ndati it is fine gogo, but pari zvino handisati ndatanga kushanda. Vakabva vanditi unoda basa rakanaka here? Ndikabva ndati ongu gogo, ndinodawo basa rakanaka. Handiti kana ndikakwanisawo kuwana basa rakanaka zvinorevawo kuti kana imi munenge mava kutyawo muchiguta. Gogo vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichidzoka kumusha kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa kuwana basa rakanaka. Ipapo mainge muri mugore ra2008. Ndakabva ndafunga kuti nhamo yandainge ndakaona ndichiuya kuSouth Africa nedouble up, but gogo vakabva vanditi kana ukaramba ziva kuti uchangoramba uchingotambudzika kuSouth Africa ikoko, because panguva yacho mukoma vanhu vainge vachitondipromisawo kunditsvakira basa ndainge ndichitoona kutoti yainge iri nhamo yoga yoga, because kwainge kuchinzi kwainge kuine umwe murungu wacho uyo ainge achinzi ainge aine prazi. Paprazi pacho painge pachiita zvekupfuyiwa huku kuchinzi kuprazi kwaChris, but ainge achinzi murungu iyeye aitoita zvekutorova, aitorova as long as uri muZimbabwean, anzi waikahwa uchirohwa. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichidzokera kumusha. Sezvandainge ndakaudzwa nagogo, vakanditi ndainge ndichazonhonga mari yebhasi, ende vakanditi kana ukangowana mari iyoyo usaidya, uri kufanira kuti unge uchizodzoka kuno. So ndakabva ndazohaika ndikadzokera zvangu kumusha. Ndakati ndadzokera kumusha mukoma, gogo to my surprise, ivo gogo vakabva vanditi vainge vachida kurara neni. Ndakabva ndaramba, but gogo musi wacho iwoyo vakabva vanditi ndinge ndichienda kunotenga doro. Ndakabva ndazoenda ndikanotenga doro, ndobva vatanga kunwa doro riya. Handitozivi kuti kana neni ndakazotangawo kunwa doro riya sei, but ndakazotongokaruka ndadhakwa. Then mangwana acho makuseni ndakabva ndatomuka ndakatorara nagogo vangu. Tose tainge tisitomborina kana chatainge takapfeka, zvichireva izvo kuti tainge takarara tose the previous night. Saka ivo vakabva vanditi pandainge ndichazodzokera kuJoni ndainge ndichazobata mari refu, uye zvekare ndainge ndichazototanga kutoshanda basa rakanaka, even though ndisina kumbodzidza hangu zvinoenda kure. Ndakabva ndadzoka hangu kuno kuSouth Africa, ende sezvandainge ndakaudzwa naivo gogo vangu ndakatoshamisika, because track randakazohaika ndichidzoka ndo track rakazoya rikabva razondidropa muJoburg. Ndichitofamba ndikabva ndatosangana neumwe murume uyu akabva andiudza kuti ainge achida security paworkshop pake, akatonditora ndokubva ndatopinda basa. Ndikabva ndatotanga kutoshanda paworkshop paya because ndikabva ndatotanga kutoshanda paworkshop paya ndokubva ndatotanga kutodzidziswa mechanics. Nanhasi uno mukoma ndo basa rangu randinoita apa, ndinotoshandira kambani hombe, ndatova nechitupa chemuno. So ivo gogo vakabva vanditi kundiripira zvose izvo zvatakaita, kurara kwawakaita neni, ndinoda gumbeze nemombe. So mukoma ndakabva ndazotenga gumbeze riya nemombe, ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonopa gogo. Pakatoitwa chivanhu chacho, but vanhu vainge vasingatozivi kutoti inini nagogo tainge tatotsvaka n'anga iyo yatakaudza chokwadi. So n'anga yacho yakangoita everything in secret, but it was doing everything in the open. Vanhu havana kutozviziva kutoti zvavainge vachitopembera ipapo. So vanhu havana kutoziva kutoti chivanhu chainge chichiitwa ipapo ndainge ndichitoripira mhosva dzangu kuna gogo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa hanzi ndakaita bonde nagogo vangu, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai: hanzi you can call me a slay queen. Zvandinoita mukoma ndotoita sekunge ndiri musatanist, but handina kana kumbogara ndakajoina satanism. Hakuna kana wandakambouraya, uye zvekare handina kana ropa randakambodeura, but zvandinoita ndoita sekunge ndakatogarwa nemweya wasatani. So mukoma ini nangu ndinodzidzawo paMSU, ndine chirwere mukoma, ndinodanana nevarume vakasiyana siyana.
handitomborina basa nazvo kuti murume wemunhu kana kuti anenge ari single. Ende inini mukoma wose anenge auya kwandiri achida kurara neni, so ndiri munhu uya ari very quiet zvokuti haungambozvifungidziri kuti ndozvandiri. Varume vazhinji vanototi kana vari pamusoro pangu vanenge vachitodanidzira kutoti ndoda kutokuroora. Apa ivo vanenge vasingatozvizivi kutoti the same way yandinenge ndangomubvumidza uyo anenge ari pamusoro pangu kuti ita hako without any protection, sezvo wati uri kuda kundimitisa, ndozvandinoita to all the guys that I sleep with. So far mukoma, I have lost count. And at that time when I was still counting the guys that I was sleeping with, ndainge ndichiri kuma 40 something guys. Now I have lost count because zvaizoitika ndezvekuti ndaikwanisa kuti makuseni ndasangana neuyu, usiku ndasangana neuyu. Saka ndakabva ndazongoregedza kuverenga. Dzimwe nguva so ndinokwanisa kutoti ndichitofamba munhu obva achongoyobva andihaga, obva atoti baby I have been missing you. Ndobva ndazotanga kufunga kuti mvesi uyu takambosangana kubhawa rakati tikabva tatoita zvatakaita mumotikari. Saka ndozvanditori mukoma. Inini hangu I just feel sorry for my future husband kuti by the time hake kana kuri kuzonzi ndazopinda mumarriage paachazondiwana mukoma, inini ndinenge ndatova reject rekupedzisira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Hanzi I feel sorry for my future husband. Hanzi achazondiwana ndatova reject. Dai akasika zvake andiwana. So anokuwanai sei nhai vahanzvadzi? Imi muchiti you have been sleeping with a lot of them. Tomboti so far marara maybe ne 100. Munoona kuti pa 100 ipapo your soulmate was not there. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu. Hanzi you should see zvandinovaita malecturer ava. Ndinoita kuvadhumanisa musoro, ndichiita sekunge munhu ari innocent. Kunyange ndikabatwa ndichichita my other boyfriend, ndinototanga kutoita sekunge ndiri innocent. Varume vobva vatanga kutorovana paya. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakapfurirwa nomumwe mukadzi wandinotamba naye kunoko kuJoni kuti tinge tichienda kun'anga kunotsvaka mishonga yekuti varume vedu vasaramba vachingotihurira, because murume wangu nemurume webest friend yangu vainge vatova netag team, ende kuvabata kwavo kwainge kwava kunetsa because at that time zvavainge vakaita vainge vakajoina group, ndokubva vajoina group riya nemagirlfriends avo. Saka vaitotaura nemagirlfriends avo mugroup tichitongofungidzira kutoti magroup ematruck driver. So ndakazozvibata manje, so ndakati ndazvibata ndikabva ndazoudza friend yangu, ndobva taona kutoti vanhu ava vainge vatova nekatag team kavo. Tikabva tati hatifaniri kuti tinge tichizovaudza, tikabva tatongoita zvinhu zvedu tiri toga. Takangoti tainge tichida kuenda kunodhindisa mapassports edu muBait Bridge. Izvo friend yangu ainge atotaura nevamwe gogo variko kuBait Bridge, so vakabva vazotipa mimwe mishonga iyi yavakatipa mukoma yainge iri mishonga yekuti varume vedu varegedze kuhura. But ndava kuona sekunge mishonga yacho iyo itori nemaside effects, because inini ndainge ndichiti mukufamba kunyange ndikanyengwa nemurume ndaisambonzwa kuchiva murume uya, but for the first time in my life ndinomwe murume wandava kutotaura naye mukoma. Dzimwe nguva so tinokwanisa kutotumidzirana zvinhu zvedu tiri kubasa. Iye ndiye akatondidzidzisa izvozvo because akangonditumidzira video achitochaya chinhu chake ndikatonzwa kuda, neniwo ndikabva ndamutumidzira. It is just that murume uyu anogara zvake in another province, zvokuti ndinotonzwa kutoti dai anga ari padhuze ndaitohura naye. Kana ari sefriend yangu atova reza chaiyo, reza mukoma. So far akandiudza kuti kubva zvatakabva kuBait Bridge iye atorara nevarume 3. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera
yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pasi pano pezuva hakuna chechi yandainge ndichifarira sechechi yenguo tsvuku, but iko zvinozvi ndinonzwa kuivenga uye ndakazotonetsana nemuprofita wacho iyeye wenguo tsvuku. Ndakatoenda kumba kwake ndakatomubatira bhemba. Fortunate enough ndikabva ndasvika ari mumba, so ndakangosvika nekungopinda mumba ndakabata bhemba riya nekutokiya door. Chindauya ndakabva ndazotanga kumurova, but ndainge ndichimurova nebhemba ndisingamukuvadzi. Ndakati ndamurova akambotanga acharamba kudzamara manje azosimuka akabva azonotora chimwe chimucheka chaainge akaisa pamusoro pewardrobe yake. Akati asunungura chimucheka cheche ndikabva ndaona kuti mainge muine bepa rainge rakanyorwa zvose zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitika pakati pangu nemukadzi wangu, ende kuzoparara kwainge kuchazoita marriage yangu, iyewo achizononditorera mukadzi zvekare nevana vangu. Uye ainge akaisa mhiripiri mukoma. Ndakamurova murume uya kusvika vanhu vazotoita zvekupaza door vava kuona kuti ndaikwanisa kuzosvika pakuponda munhu. Chakaita kuti ndinge ndichisuspecta kuti there was something that was going on. So nemukadzi wangu tainge takaenda kumuprofita uyu tichingonzwa kuti kune muprofita wenguo tsvuku anobatsira. Ndakabva ndazoenda nemukadzi wangu ndichida kuti tinge tichibatsirwa. One ndainge ndine zvandainge ndichitarisana nazvo kubasa, mamwe masituations aingobohwa, so saka ndo zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizobatsirwa nazvo, uye zvekare nenyaya yembereko, because nemukadzi tainge tingori nevana vedu vaviri, saka tainge tazama kuti tinge tichiita zvekare umwe mwana, mbereko yainge ichiramba. Zvino takati tasvika kwekwe ndokubva tazoitirwa munamato, but chakandinetsa ndechekuti mukadzi wangu akabva azonzi aifanira kuti ange achizodzoka the following day. Sezvo muprofita uyu ainge achibatsirana nemukadzi wake, ndakabva ndangoti no problem. The following day mukadzi wangu akatorovha basa, ndokubva aenda akabva anobatsirwa, but akadzoka asina munamato. Usiku hwacho ndakatomubvunza kuti ko minamato yacho yawaitirwa iripi, akabva anditi minamato yacho yanzi inofanira kuti inge ichizosara ikoko. So mukoma, pane rimwe zuva manje takati tiri busy, tiri pakati pekuita bonde, then iye manje akabva azonditi paya pandainge ndava kuda kunopedza, akabva anditi George, not his real name, nyatso kusiya zvose mukati kuti ndinge ndichikasika kubatira pamuviri. Apa George uyu ainge achitaurwa nezvake rainge ritori zita remuprofita uya. So ndakabva ndati zii zvangu ndikaita sekunge it was just a simple mistake. So ndakabva ndazotanga manje kumutaimira mukadzi uyu. Ndaiti paya kana akarara aibva atanga kurotomoka, uye achirotomoka kudaro ndaiti kana ndakamutarisa ndaibva ndatoona kuti anenge achitotambisa chiuno chake ichi achiita sekunge munhu ari kutoita bonde nemurume. Ndakabva ndazomubvunza manje, ndakaita wekumudza ndiine hasha, because ndainge ndava kutozviudza kutoti munhu uyu anenge ari kundihurira. So ndakamumutsa ndikamubvunza kuti what was going on. Ndipo akabva azondiudza kuti kubva ipo paya paainge akanzi namadzibaba vaya aifanira kuti ange achiuya ari oga. Hanzi pavakamuitisa minamato yacho iyoyo, then vakabva vazoti aifanira kuti ange achitenga mhiripiri, uye zvekare vakabva vati ange achinyora zita rake nezita rangu, but the rest iye muprofita uya ndiye but zvimwe zvainge zvakanyorwa zvakazonyorwa nemuprofita uya. Vanhu vaya vainge vakaungana vakazoti vapaza dhopa vakapinda mumba, ndopandakabva ndazovaudza kuti this is what had happened, uye ndichivarakidza evidence. Takazoita sei naye muprofita uya, takamurova kwenguva refu kuzosvika achizotanga kutaura zvose izvo zvaainge akaita, kubva zvaainge akatanga kupinda, kubva zvaainge akatanga kugara mulocation imomo. Mukomanashi kutaura kudai so ungori batai, because mamarriage mazhinji akatoparara, because akazotanga kuconfessa achitaura kuti mukadzi wanhingi akauya pano achida munamato wakati, ndikatanga ndarara naye. Never trust these people. Ini ndo yainge iri chechi yangu mukoma. Kubva ndichitori jaya ndaingoenda hangu kuchechi kwacho ikoko, but iko zvino ndinonzwa ndakaimaka nekuda kwezvandakaitirwa naye muprofita uyu wenguo tsvuku. Never trust them with your wives no matter what. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi ingori batai, mamarriage mazhinji akatoparara mushure mekunge atanga kutaura kuti nhingi mukadzi wako ndakarara naye
Zvakangoma hazvo veduwe, kana uinewo minamato iyo yawakamboitirwa yekuti hauna kukwanisa kuinzwisisa, you can come to my inbox. Rekedza itibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndoda kureurura kuti ndakabvawo mukuroya mwana weneighbor wangu because iye ainge ava kutogona poem yavainge vachifanira kuti vange vachizoita pagraduation yavo. They will graduate very soon because mwana wangu wo mugrade R uye zvekare uyo mwana uyo mugrade R, saka vanotamba vose. So ndaizoti paya kana ndikatanga kuvaitisa mapoem paanenge auya kuzotamba, ndaitoona kutoti ya uyu ari very intelligent, apa wangu akangoita dofu. Then amai vangu vakazouya kumba, so amai vangu munhu hake vanotongobata bata. Pamba pedu mukoma pakazara makuva, and inini I am the luckiest because vanondida zvisingaiti amai vangu. So amai ndakabva ndazovaudza kuti wavo muzukuru ainge achitadza kuita poem yet mwana wepanext door ainge ava kutoigona. So amai vakambozama kuti vange vachimubira pfungwa dzake mwana uyu waneighbor wangu, but vakabva vazotadza. Mushure mekunge vatadza vakabva vazondipa mushonga, vakabva vati paachauya kuzotamba ndoda kuti unge uchizomupa mushonga uyu but unomuisira muchikafu. So akazoti auya kutamba, akazoti auya kuzotamba ndikabva ndazovaburitsira matoys mukuzonotamba muya ndopa ndakabva ndazoti iwe plate yako iyi, iwewe plate yako iyi, uya mwana wandainge ndichida kuroya ndakabva ndazoti ange achiuya kuzogara paside neni. Ndikamuti ange achipedza chikafu chose, otherwise ainge achazorohwa naamai vake. Ndikabva ndati idya nekukasika, otherwise ucharohwa uchinzi wakwata. So akabva akasika, akabva akambura chikafu chose chaicho chainge chiine mushonga. So mukoma ndozvandakaitawo izvi, ndakatoroya mwana wemunext door wangu kuti ange achizoita dofu kuchikoro because iye ari kugona the graduation poem yavari kufanira kuti vange vachizoita. Apa inini wangu mwana kana haitombobudi apa pachikoro pacho pari kudzidza mwana wangu panodhura sei. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya zvakangoma hazvo vedu Hey, pakaipa. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zveishuwa ngozi dziriko. Isuwo mukoma kubva tichikura tainge tichingonetswa nengozi iyi yakasiiwa nasekuru vangu. Sekuru vangu ava vakauraya mukadzi wavo. Ngozi iyi inotopota ichitopengesa vanasikana mumusha medu, saka zvatakangokurawo tichingodzidziswa nasekuru vedu. Sekuru vaingoti kana vanatete vedu kana pakawanikwa 1 pakati pavo anenge ava kutanga kupenga, then ivo sekuru vaibva vazobuda pamba usiku vasina kana kupfeka anything, vakabata mishonga yavo uye zvekare nebadza. Vaibva vazoenda pamharadzano dzenzira vobva vazochera gomba. Mushure mekunge vachera gomba ndopa vaibva vazoisa mushonga uya vobva vazorasirira mweya uya. Zvino vanhu vaizoti kana vofamba anenge aitawo munyama then aibva azogarwawo nemhepo iyaya for a very long time. Saka uya paanenge achishungurudzwa nemhepo iyaya kweduwo at least mhepo iyoyo inenge isingatinetse. Nazvino ndo zvatinoita. Ipapa mukoma pane umwe mwana cousin brother yangu, saka akangotanga kungopenga, ainge achienda kune imwe boarding school. Tikabva taudzwa kuti ndo zvainge zvaitika, ainge ava kupenga ariko kuchikoro ikoko. Ndokubva tazodzokera kumusha. Takatodzokera kumusha as a family, tikabva tanotora mishonga iyaya because yakawanda mishonga yacho. Tikabva tazotsvaka mharadzano dzenzira ndokubva tazochera. Takati tapedza kuchera ndokubva tazoisa mushonga uya tikabva tazofushira ndokubva tadzoka zvedu. Tainge tisina kana chatainge takambopfeka, tainge tiri inini, hanzvadzi dzangu, then necousin brother nehanzvadzi dzake. Tikatoita izvozvo mukoma pasina kana ainge achimbotarisa umwe, ndokubva tatodzoka zvedu kumba. So ndozvatakadzidziswawo izvozvo kuti ndo matsipikiro acho atinofanira kuti tinge tichiita, tichingoramba tichingotsipika ngozi iyi kuitira kuti isazongoramba ichingopengesa vana vemumhuri. Saka ameno uyo akazonongana nayo mhepo yacho iyoyo because takazogara kuda about 6 days then mwana akabva atoita right. Ainge ava kutobvunza kuti kondiripi. Tikabva tatoziva kutoti zvainge zvatoita po. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo.
the things that people do in the dark. Just imagine iwewe hanzvadzi dzako, mukoma wako, then nehanzvadzi yemukoma wako, as a family musina chamunenge makapfeka, apa makagukuchira chibhasiketi chinenge chakazara mishonga, mobva maenda mobva manocherera mishonga yaya pamharadzano dzenzira motodzoka. Hakusi kuroya here ikoko akomana?